Muri Zimbabwe amkona kuti Ostallos Siziba anofamba update vanhu kuti aiwa sezvo muchiona tichifamba tichiya kwamuri tikupai ma-updates tichiona kuti zvakamira sei ma-constituents amuri ikoko anyanya kuti tisi maowner in the new movement, but tiri kupavha way for the new owner, for the real owner wamoziva vaNelson Chamisa, the owner of the movement. Aiwa vanyasi kujekesa vanyasi kuilatina vanhu sati andira mberi nenyaya iyi nokurudzira bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tombochana maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti Siziba mashoko ake anokotewa nemunhu anonzi Gerald Belts anenge achipesta ndobva anyora achiti, as we come to you, we are not owners of the new movement, the owner is coming, therefore we make way so that people know where we are going in constituencies and wards. Beware of fraudsters, you are the ones who know them, so that tomorrow such people do not come towards elections and pretend to be part of us. Our objective is to unite people and work together, and when we talk of unity, we talk about agreement on the objectives. Saka muri Zimbabwe anotega Ostallos Siziba saka achiti ndo mashoko ake akataura. Muri Zimbabwe vanomhanya vachireply vachiti aiwa, I'm not the Messiah but make straight the way of the Messiah. Mumwe anoyanyora achiti playing John the Baptist, paving the way for the Messiah. Mwana achiti they are trying to plant confusion, but at Zimbabweans we are well aware. Mumwe anoyanyora achiti the new is no longer owned by citizens, it is owned by a person. The count is getting better and better. Muri Zimbabwe no mashoko anopindurwa nevanhu vachiti aiwa pavai the way of the Messiah, vachira kuti vachinemera vaNelson Chamisa vachiti aiwa ndo Messiah wemuZimbabwe. Saka muri Zimbabwe pine mcomment section medu mubotudze mafungiro enyu pamusoro peblue movement, pamusoro peway yavachamisa iri kupevhewa nana Ostallos Siziba nana Chibaya. Pine mcomment section medu amusakanga subscribe kulike kuchonera on the bell icon. Tombochana mabvisa ndokupa pano paZim News Live.